Tanga kurwara kuto zvarikuita izvo zvandirari zvinhu zvese ari kupwanya saka uyu mwana uyu inada kusati atora foni pavakazouya ndopavauya vakamubata vachiti ini mwana wenyu here ndikati ehe mwana wangu zoatanzi mwana wenyu akandibira foni ndikabva ndatoramba ini ndopanda amai vachienda ndakabva vakabva vangosiya vataura shoko rokuti muchanditevera mwana wenyu akandibira foni kumasteps saka uyu anoshandira pano apo paraundi apa utamudedzera makombi saka ndopazvakaramba zvichingodano ndaenda kumasowebva zvaramba ndopatazonokumbira ruregero kuna mai ndina baba vake ndobva mai avati zvona hande kwasekuru kwazvakatambira mama ndosaka tasvika pana pasekuru naye kudai pane 2 weeks zvatanga foni handa kuzoiona asi ndakaiona yanga iri Samsung ndakangoti siye mwana ari kuzvibatira atenga foni handisi kuziva kuti iri kupi zvakaitika ndezvekuti ini ndaibva kumakuranfio ndichienda kuchitungwisi saka ndakaburuka pamasteps ndichienda kuchitungwisi saka mukomana akona kuya mukomana ndobva ndobva ndiguma saka ini ndiri pamasteps pakauya mukomana ndakabata foni yangu ndachangobva ndaira komba ndobva ndiguma nebendekete foni ndobva yadona iye akabva anonga foni ndobva atotiza saka ndakabva ndaziva kuti Mbavha hakusi kundiguma nemistake saka zvakandirwadza kuti foni yangu yabiwa ini macontacts angu nezvinhu zvangu zvokubasa ndoma zvinenge zviri mune information dzakakosha dzandakachengetawo imomo saka ndarwadziwa kudaro ndakatsvaga kuti ndoita sei ndopa ndakazoudzwawo nakandudzwa kuti kune vanonzi Sekuru Chimutengo vanogara kuno Chimutengo vanogara kunoko saka ndakauya kunoko ndasvika kunoko ndakataurira sekuru nyaya yangu vakanditi zvidiki izvozvo ndobva vandipa zai vakanditi kana muchiruziva panzvimbo pazvakaitikira nokuti handina chinhu chandandinacho chimukomana vakati munonopwanyira zai iri panzvimbo yazvakaitikira munokora ivhura ipapo pamune mapwanyira zai moya nazvo kuno ndakaita seizvozvo ndakapwanyira zai ndibva ndatora ivhu ndibva ndadzoka naro kunoko saka ndadzoka naro kunoko sekuru vakaita zvavakaita nemiti yavo ndobva vanditi chipfurai muchisiya futi ivhu irori pamambopwanyira zai panzvimbo pazvakaitikira momirira 3 days kana 3 days dzakwana dzokerai panzvimbo munotenderera ipapo muchamuona munhu akakubirai foni yenyu
ndakaita sezvozvo ndakanosiya ifoni pandaenda kumba. Kwapera 3 days ndakazoenda zuva rechi4 hana kuenda zuva rechi3. Kusvika pazuva rechi4 ndakasvika mukomana uyu achitenderera pamasteps panzvimbo ipapo achingoti ndindakaba foni achiratidza kuti munhu uyo akurasika njere. Nokuti pandakauya kuno Sekuru akandibvunza kuti munhu uyu munoda kuti aite sei. Ndikati inini ndomukoda kuti afe. Sekuru akati kuuraya munhu hakuna kunaka. Zvinani timitise chinhu chinoita kuti arwadziwe asvike pakutaura. Ndopandakati saka ngaarasike njere. Saka ndakasvika achirasika njere ari pamasteps. Ndopandakabva ndabvunza vanhu pamusika ndikati pamwe munhu wari kungozvirasikirawo njere ndogona kufunga kuti pamwe ndiye muridzi wefoni yangu. Vanhu vepamusika ndovakandidza kuti akatanga kupeka nezvino mukomana aitodedzera makombi akatonaka. Saka ndakabva ndangonimwa kuti saka ndii. Saka ndakandotaura naye mukomana zvimwe zvese zvandaitaura hapana chaikwanisa kupindura. Akabva angotanga kufamba achienda. Indobva ndamutera nondaifunga kuti anogara mudhuze imomo. Saka ndakamutera ndichimutera svikira asvika pamwe pamba paakanopinda. Ndobva ndakanopinda pamba ndobva ndakaona amai avo apa ipapo. Ndobva ndabvunza kuti mwana wenyu here mukomana uyu. Akati mwana wangu. Ndobva ndatovataurirawo mune zvakanaka ndikati amai ini ndakabirwa foni yangu nemunhu womukomana. Asi handizivi kuti angaiti mwana wenyu here akandibira mungaitawo ruzivo here nezvemwana wenyu. Ivo vakabva vanditi nini amai mungabve kwesoko kuyozonanga mwana wangu Mbavha panapa. Vakabva vatondipindura zvisiri izvo. Vakanditi nini mwana wangu haavi. Ndikati zvakanaka yamai. Ndobva ndangoudza kuti ini ndogara kwakati. Kana ari yakandibira foni yangu achida ake uzondidzosera anozongoya naye. Saka ndakazoona amai avauya kumba. Papera mazuva anotopfuura 7. Ndobva vati amai ndandauya panapa nenhau yemwana wangu. Ndandichikumbira kuti kana zveshuwa ini ndakaramba watakakubirei foni kana muchikwanisa kumuregerera mumombo. Ndikati nini amai handiroi handina kuroya mwana wenyu. Ini chandinongozva ndicho ndakabirwa foni. Saka vakachema ndibva ndaramba. Ndikati aiwa ini ndakamboyomba kwenyu musuya mukati mwana wenyu haabi. Saka zvazofamba sei kuti muye muchinditaurira kuti ndiroi nori mwana wenyu sezvinonzi ndinoroi. Saka vakadzokera mumba kwavo. Vakazoya futi kwapera mamwe mazuva 4 vaine murume wavo. Vakandikumbira ndikati ini handikwanisi kuziva kuti mwana wenyu ndiye akandibira foni here. Zvatingatoita handei kwasekura ndamboudza kuti ndakambenge ndauya kuno. Ndopo kuzoya kwandaita nawo nhasi. Ndangoti handei tinobvunza kune vanoona pamweya kuti ndiye here mwana wenyu akandibira kana kuti haasiri. Ndokuya kwataita nhasi. Ivo havasi kutoziva kuti ndakambobva kunoko. Samsung Galaxy A11. Saka yadzoka ndizvi aisati. Mukomana akandifoni akatengesa munokwanisa kuiwana here foni kudzosera amai? Ndinodzosera zvangu mwanangu. Ndinodzosera ndisaka tauya kwasekuru kuti vatibatsire. Tatambudzika nemwana wangu. Sekuru wamuita kuti zvakanaka. Takuenda kuna sekuru vazukuru auya Mbavha yauya unokwanisa kuiroyonora here? Ndizwa uchiti wakamuchisira Sekuru vakutaura kuti vauya nechimo chavo kuti mukomana wavo aite zvakanaka. Vanokwanisa kuti aite zvakanaka. Saka basa takusira na sekuru aite basa ravo. Akutatenduje masenguka kuti anyama taiyei kana mana machesi machesi. Kama mwanangu. Kama. Aguneva bobo kazi. Agunevele kuyoyi.
aje kuti atapa chakone for 1 hour. Saka sekuru vakutaura kuti nemushonga wamuisa kudai acharara apapa zve1 hour. After 1 hour anenge atoiraito. Ndotenda zvangu sekuru maita basa. Ndatenda zvangu maita yangu sekuru wangu. Ndotenda. Zvekazva muchataura ndinokupa isekuru mwana wangu yanongaita zvakanaka. Maita yenyu. Saka zvazvimaudzwa vanzanzi foni yakatodza kuti mukomana ame anokutisira ifoni yenyu. Haichokwadi foni yangu ndochakatoita ndiyo kunonoti ifoni iyo yakandidhurira. Plus yange ine zvinhu zvangu zvinokosha. Uye kuti zvinoitira kuti kudzidzisa dzimwe mbavha. Kuti kana vakazenga vaba zvinhu zvavo ndo zvinozoitika. Kana ame vacho kana vachiti vakaona vana vaya nezvinhu woti waita basa mwanangu. Anofanira kuzoziva kuti mangwana zvinozopinza ivo futi pakuti ivo ndo vakubhadhara. Nokuti amai manzi vachitaura kuti foni vakaiona asi vakangoti pamwe mwana atenga asi vakatadza kubvunza mwana kuti foni inodhura kudai waitenga nemari yekumakombeni. Saka inini foni ngandidzosere kuitira kuti chiite chidzidzo kune vanhu. Ndinokudzorera mwanangu foni yangu. Tinge tafunga kune mukomana wacho kana chinge azoita zvakanaka. Tozonzwa achitaura kwake kuti zvakafamba sei, tinakuro zvakafamba sei. Foni yacho yakaisa kupi ndipo Mbama anorara ndakatarisechasechanda ndakuzoiona. Akazongouya kungodaisa. Akurwara. Zvakanaka chazonzwa zvaseri kana chikara. Ndotenda. Saka mushonga wasekuru vakavhoma lava. Andimakuona angoya asingagonekana nekutaura kudai. After 1 hour ndipo achabenganuka. Asi kuita zvokunyatsotaura zvokunyatsoziva kuti zvakafamba sei. We cannot promise kuti anokwanisa kuzviita nhasi. Asi ndezvomazuva mashoma anenge akutonyatsotaura chaizvo zvekuti achabengenuka kuziva kuti kwaakatengesa foni zvakafamba sei. Zvaiye zvinezvo akadaiswa haana chatomboziva. Asi anenge atoiraiti. Achatobuda muno achitofamba. Ndokutendai mwana wangu toziva kuti zvakapinda nekupi zvakabva kupi kuti atore foni yamai ava. Ndozvaitika muchinditi zvidiki ndakafunga kuti kungotaura nokuti vanhu vakawanda ndozvavanoita. Vanongokudza kuti zvidiki. Saka sekuru kuti muchanogadzirisana muchitaurana muchiwirirana. Asi vari kuti sekuru vari kuti imimi kana muri kutaurana neava ngazvive zvine rudo uye muchireresa. Nekuti mukangoripa zvokungoti zvokungokubva chete hapana chamune masova. Zvinogona kuzomudzokerera futi. Saka kana muchigadzisana nevanhu gadzisana nemwoyo wese. Ndakataura makati foni yezviende mari. Ndaitenga 200. Ndinokudzosera Hapo izvo zvamunozotaurana nayo. Ndinotenda sekuru nekundibatsira. Nokuti ndanga ndisingambofungidziri zvinoitika kuti munhu atokubira ugomubata. Saka ndazonyatsogutsikana patauya nhasi pandakaenda ipo paya ndinokanda mushonga ndaingoti zvichapera zvakadaro. Asi pakazouya ava kumba ndakamboti apa mwaaziri. Asi kutaura kuti aizvo zvidiki izvi. Ndo mamwe emabasa edu atoenda sei atinobata panapa titori nemabasa akatowanda zvirwere zvakasiyana-siyana vachakutsanangurirai zvaanokwanisa kuita izvi zvidiki izvi. Ava Sekuru Chimutengo. Ava vanonzi Sekuru Chimutengo. Kumakwapi? Kumalawi. Vanobva kumalawi. Masengo vatanditari vana yaka yani 10 years. Vanotaura kuti zvekubatsira izvi vatori nemakore anodarika 10 vachizviita izvi kumalawi. Iko zvino izvi vamunomo vavakubatsira vavakubatsira vanhu munomo. Yaijinji kuvinda manyumba kavanhu. Varutaura kuti tinorapa zvakawanda zvinosanganisira kupinga misha nedzimba dzevanhu. Zvirwere mungapera asima. Zvirwere zvakaita seasima neBP.
ni ine ilwere yakuti yagamba kuika mwapo neapo nambo esipene tusaka muchisiaga ilwere inji ine zvimwe zvirwere zvakasiyana-siyana zvakaita sana asima kuenda kunguva kasingaperi vaya vanenge vakagadzirwa vaya vanongoenda kunguva acharume kuti vangadimuka nyono vakuti asakamba kagona so ndachakongova kuti vane vakwasa kulaga nyono mamemeri mahusband kakuti asakamba kulota ari gona nacharume nevarume vaya vanobuda mudzimba nevakadzi vane maspiritual husband vanorarwa nenhingirikeni mubobobo zvemubobobo zviya sekuru vanozvigadzira izvozvo zvinorara urota uchirara nemurume ende zvichitoitika zveshuwa asi unongochita sechi seuri kurota sekuru vanodhila nazvo izvozvo zvemaspiritual husband. so ni ine mongapera kuti aiya masiku aganoga vana kuti akamwaga chichi aiya kumwe yamagano yaichinji chakusunguzve mitwe asandika ngati mitoriro yaichinji mongapera ine nhau iri kunetsa mazuva ano vana vazhinji vakutora madrugs akaita semutoriro guka topu histalix ngoma chii zvakadaro izvo sekuru vanokwanisa kugadzira kuti kana protector kuti mwana uchinecha mwana wako asazonga achibatana neizvozvo uyezve kana mwana atore mazviri chaizvo vanokwanisa kuita kuti zviite se zvipere nevarume vanodhakwa zvekuti vanokanganwa mhuri vanokwanisa kugadzira kuti atomira kunwa doro zvachose sekuru vanozvikwanisa. so nini vantu vanovakova kuti yakutenda yawo paumi monga kapena kuti kwatiwese minyama vantu vazhinji akusevesa masengo nawo panga lichikuenderaga paso vanhu vazhinji vari kufa kushanda unoshanda asi chiri kubuda hapana umwe munhu anenge achiita se anenge achitoita mari newe saka minyama yakadaro sekuru anokwanisa kubvisa minyama zvekuti upenyu hwako unoita se unodzokedzana pane chaizvo zvinonge zvifanira kunge zvichiitika. Kune vamwe vanhu vari kushanda asi vari kukohwa ndevamwewo saka sekuru vanoita se vanokwanisa kuzvidzivirira izvozvo izvo. nipana ine yakuti yose mumajumba vantu vakwalogaga unokutenda yausavi yera tusalimbanaga naye soto. Kune vanhu vanetsa varoyi vanopinda mudzimba dzevanhu vachishungurudza vanhu vakarara usiku sekuru vanobatsira futi izvozvo izvo. Alright. Uyabata panzo. Right. Nenyaya dzemasocial media dzekutenderera idzidzi vamwe vanhu vanotadza kutenda kuti ndezvechokwadi izvi kuti sekuru vanoponesa moza vazhinji kanotanzi madhirama machi akuita zvechokwadi munokwanisa here kuti since apa zhinji vesibabu zvichaona kuti kana paine hwana dambudziko chaichaye mouya mumbomurapa for free muidemonstrata nyika yoziva kuti sekuru vadase vanorapa zvechokwadi netikuembeshera here vantu waichanaka pali vantu waicha sekuru vakutaura kuti izvozvo ndo zvinhu zvatakamirira zoti imimi chaichaya kana mune munhu wamunotoziva imimi kuti ari kupenga nezvekuroyiwa izvizvi makasununguka sekuru vanomubatsira munhu iyeye for free nyika yese yezimbabwe ichiita se ichiona nekuti zviri kunetsa mazuva ano vanhu vari kungotora mari dzevanhu pasina kana chiita se chiri kubuda mari yakunetsa kushanda mazuva ano zvinorwadza kuti waenda nemunhu ane chirwere kwasekuru mari yako ingorohwa mahara pasina chabuda saka sekuru kuti vakasununguka kuti imimi kana muine munhu wamunoziva chaicha anozikanwa nevanhu vese kuti uyu munhu wepfungwa aiwa munhu yeye ngauya abatsirwe for free nyika yese ichiona.